right now gamuchira zvakare pano pa hard talk with Uncle Saint aiwa patine tichikurukura nema artists akasiyana siyana patinokurukura nema celebrities emuZimbabwe nema socialites pazvara nhasi ndina mukoma avo vanoimba mumhanzi wegospel vanonzi ivo mukoma Matthew vatina pazvara nhasi mukoma Matthew Tafireyi mukoma Matthew makadii henyu Uncle Saint tinofara makadiniwo aiwa tinofara munhu washe tichida kugamuchira pachirongwa chatinacho pazvara nhasi okay mufaro wangu muri eZimbabwe kusangana ona Uncle Saint nekusangana one mimose tichikuparurayo zvitsva zvatakakuigirai mwarave nemi akuitire zvakanaka all right chekutanga vangada kuziva kuti anombonzi Matthew Tafireyi and Matthew Mbebiru uyo here kana kuti ndi Matthew anombobebi Matthew Tafireyi mukomana akaberekerwa kunonzi kumondoro mubaira mugore okay. ra 1988 okay muna February mm. saka ndopa akaberekerwawo mukomana iye anofambidzana na Matthew wembaibhiri aive the tax collector okay saka tazongosiyana okay. kuti uyu Matthew anoshumira yes ndiyo kumondoro akauya kuzoshumira evangeri ra Jesu Kristu rinoponesa alright munoshumira nemhando ipi nzira yamunoshumira nayo evangeri ndinoshumira through music alright ndo kwandakaona kwandinogona ku spread a message yandinenge nchida kuti isvike yandinenge ndaudzwa na baba All right. Zvekuimba, I believe kuti calling yenyu. Wongu. All right, zvairi calling yenyu, makagamuchira kana kuti makaziva rini kuti nindi ne calling ye music. Iye makabva matanga rini zvekuimba zvacho. Okay. Ine musi wandakaberekwa chaiwo, ndinonzi my first cry, it was a hit song. Okay. Nevaingotaura kudaro. Okay. Zvino chipo changu ndakazochi identify mwedzi yapfuura iyoyo ndopa ndakazoita serious one zvekuimba nekutiwo ma songs ndaingopota nichiita mamwe ekurotswa aiuya kuhope mamwe anongouya ne situation inenge iripo yandenge ndakatarisana nayo nguva iyoyo alright so mati mwedzi yapfuura iye zvino I understand kuti muri kuma early 30s Yes. So makore esa wa maite mukoma musati magamuchira nyaya dzekuimba idzi. Kana kuti zvinhu zvakanga zvamakangofungidzirawo kuti handogona kungoimba because kwamabva mutunhu mukoma. Kuti kuti muzotaura kuti matanga zvekuimba mwedzi yapfuura. Vada kuti vakugamuchirei. Okay. Vapei something chekuti vakugamuchirei. Wonderful. Mm. Ndingati kutanga kuzorekoda ndopa ndakarekoda last month. But nguva yese ndaimba ku present worship right. ku church saka kunyora ma songs kuzonyora ndofungana ne 2 years ndopandakatanga kunyora ma songs panguva yese taingoimba ma songs emu church muri ku present worship muri ku present worship team all right mukoma Matthew Tafireyi munofamba nechikwata chaminacho chinonzi the revelations of Christ chine vanhu vangani chikwata ichi so far chikwata che revelations of Christ chine vanhu 4 okay kusanganisira inini Matthew Tafireyi and memory chiri kumarara Maslin Duwe and anova ndiye mukadzi wangu all right na Belinda Mutiniri all right okay makarora Wongu ndakarora I'm blessed with two kids. All right, muri baba wemuri. Patati pabve pajeka ipapo boss kune vari kuona vasikana vanogona vanga vatoti apa zvinenge zvaita. Aiwa ndinoti kwamuri muri eZimbabwe mukoma Matthew vakatorwa kare. Kwete kuti ndimi makatora here baba? Ndakatora ndikatorwa, ndakatorana. All right. Tichidzokera kunyaya yemumhanzi. Maka rekoda ma album mangani so far uye mune ma videos aminawe okay so far taka kupa ino extended play in 3 songs munongoziwo kana uchangotanga pane ma challenges akawanda unosangana nawo ekesh yekunopinda mu studio saka takambofana kupakurirai nziyo dziripo 3 dzodzo okay tiri kugadzirisa dzimwe dzachona
murikudzwana mwedzi inotevera then ma videos tukuvimbisa kuti soon soon anenge avepo ma videos. Alright. Pane vasati vambokunzwai muchiimba mukoma. Ndirikumbira kuti mungo par one kanziyo panziyo dzenyu nhatu dzamakaimba. Vambokunzwai kuitira kuti vachibva pano vaende kunokutsvagai. Wonderful. Right, ndoda kuimbira ika segment kandakangu imbao pa ma songs angu. Muri mwari weminana baba munoita mashura nezviratidzo. Muri mwari weminana baba munoita mashura nezviratidzo. Muri mwari weminana baba munoita mashura nezviratidzo. Munogadzira nzira pasina nzira. Moisa gungwa pamberi pevavengi vangu. Munogadzira nzira pasina nzira. Moisa gungwa pamberi pevavengi vangu. Vangandizvonda vavengi vachingorwadziwa. Vangandidi baba muchindida. Kana vachakudzai ndivo kuti zvakamira sei. Tichida kutendai nekuramba muinesu. Iye zvino handei timbononura mvura. Tosangana zvakare pachikamu chinochema.